Matanga, yeah, matanga, when you go na iri. Matanga, money gonna iri. Zigondura rinotsika, mashigiro anosvika, ungati mabhiza kukika, nyamuziwa ndinopika, tayozodzura maspika, siginara ichapika, gare mazuma sa Jacob, hamucharova marekodzi, kutamba netsono madeko, kudira mavhuya maihodzeko, kucheka nzwara parujinji nejeko, tamba nezvimwe usave chiseko, mashoko anobaya sefeso, ona kuhwandisa chiso, chakonzera dzungo maziso, iyi ichava dzidziso. Kuudza mwana upedzisira, shumba yesango yatekeshera, takonzera dhadzi rekuchekera, kufadza vapfumi varombo vavenganzi probits, unogonerera nekafex mavo ndisekerera, when I'm offline, wondiroverera bara egg jam ndongonyemwerera. Matanga.